Ndipo Silas. Hapana. Uda kupindire komvitaji. Isikulezi ya Chicha wakanyatsa ita chinoshamisira chauda kupindira mvitaji. Unogara kupike? Muzukuru. Muzukuru wani? Wenyu. Oh, uri mwana wani? Mwana wanzadzi. Hadzadzi yako inonzi ani? Nenzika. Nenzani? Nenzifani. Okay. Iwe uri mwana wani? Baba wako? Wekupi? Wekuna Phiri. Oh. Kuchicha uri kudya? Loripo. Loripo inonzi chii loripo? Yogeta. Yogeta, Unorova brongo here? Saka wacha loripo inobva ita brongo. Une muchida kutapira. Wakanova brongo unoda zvinotapira. Brongo chi? Brongo chi? Brongo. Syrup. Syrup. Coffee syrup yakaita sei? Brown. Yebrown. Saka wanova brongo zvinoita sei? Unofiro airi. Unofira airi? But brongo ka coffee syrup inofanira kunwiwa nevanhu vanoita sei? Vanorwara. Iwe unoinwirei? Usikarwari? It's a drug. Yonota ndire go than beer. Oh. Yarova brongo chaliwa. Brongo ndi chaliwa. Chaliwa chi manje mamwe matsaga mamwe aketoti chaliwa. Marijuana. Marijuana. Koni mbachishona chi? Banje. Oh. Rodaka. Rodaka. Okay. Saka pachititaurira manje. Brongo neta mari? Brongo. $3 chi? $3 US. Oh. Saka nhasi wamborowa here brongo? Nhasi. Worowa mabhotoro mangana? 1.5 bottle. Saka utori airizo? Ngori level. Ko dread waona inda wasi kuplata. Wakarowa nayo. Wakarowa nebrongo dread. Wakaleza. Swika padhuze na dread because munozondipinza busy. Dread. Munonzani kudread? Taurisa shama. Stavo. Nogaro? Na Phiri. Oh. Ona vanhu vari foreign mafesa auda moresa. Moresa zvine power. Motaura kuti nda moresa ningi zvine power. Da moresa shama dzangu dzekuNamibia dzinodzidza paRundi College. Right. Nani futi kuAmerica kana kuCanada kana kuUK. Da moresa blue komongo Bruce ari kuHolland. Anonzani? Bruce. Bruce ani? Bruce Mtsvairo. Mtsvairo wekwakupiwa. Yemuna Vito. Oh. Okay. Saka wamhore saka zvine power ka. Saka uvaziya. Andikwazi. Toita sei naye? Oh. Vanombokucontacta here Dread? Atombobata. Pawaya? Saka unonwa brongo here? Saka warova chiivi kayasi? Warova bottle. Saka utori airizo? Vanhu vaiona yakabuda mupambili. Yakabuda mupambili hanzi brongo yakwadza mayouth especially yokumbare Parkerson neHistalics. Nomwe asina kudya. Vanona vasina kudya? Vanenzara unofa. Navane bhiya kwaiti ukadya ukarungana wabhiya usina kudya. But hanzi inonama inoita kuti maintestines aname. Ndezveshuwa hanzi sometimes unoda vhati yakawanda futi. Nemasweets. Notapira. Kana makeke. Anenge akanyorwa happy birthday chichi. Ukuseka Silas. Oh. Saka pamanje zvara nhasi izori kuti chii nhasi? Date. Nhasi 26 July and. Asi chakachaya ka weekend. Chii chiri kuitika pa weekend apa? Weekend tikuenda kudance student. Dance rei? Silver Stone. Chakachaya? Mawani? Chichina music from Toronto, Canada. Ay. Mawani. Mawani ka? Yes sir. Mawani ja. Saka ona munhu ari foreign oda moresa here Silas. Ndo moresa sanzadzi yangu Joyce Kadirire. Ari ku America. Na Bruce Jones.
Bruce Jones ari ku vamwe futi Shepherd vari ku chimanikira ari kwamiri. Okay, nani futi vamorese zvine power tongoti ndevava varivo nevari kuSouth Africa ana Gumi ana Tiki nana Sekuruchari handiti Zimbabwe zviripo. tiri kupi manje National, we are in Mbare National. taura kanzira dzacho dzadzii We are in Flanga. Flanga nani We are in Flanga in Third Avenue. Third Avenue Mbare In Mbare, the next line is Sheckom, whereby Mad Nooks lives. rine power racho Where Mad Nooks lives out second, Mad Nooks out of Canada. Yes. Big up to Boston. Yes. Dread makarohwa nacho makaita kunyararira chakati dread inda kunyarara so muita meditation. Yeah, it's on Saturday I requested one piece of it to my brother. Okay, brother wakanonza akaita se The late Mbatata. Yes, sir. Akafa. Yeah. Mawani. Akafa rini Mbatata? 9 October. 9 October. 9 October 2009. Yes. So I want to play a song, one song only. Inonzi chi song yauda kuti iidzwe. Right now I haven't found a song, but when I go to the internet, source the song. You're gonna source the song from the internet? The song. Okay. The song, the right song I want to play, I find it. Okay. Mawani saka inini ka zvamba kuita boys dzangu ndadaurwa marata manje. Namba kwedu. Yeah. Munutitarisa kuti kutaisa chike dress. Ndikutange ndabasa mbiki dress. Munakirwa trade. Oh. Kaivi kachimungu. Kana tupfeka chibambi pano. Mama sisi. Kakamisa tu act here. Zizamu. Mama here. Anyways, So we're gonna have some fun on Saturday. Saturday chakachaya. Saturday hatisutombomira, hatisumbojaidza Saturday. Kana ngoma dziripo, kuridza dzese malocals, maforeigners, dzese. Yeah. Varatidza matsaga kuti Mbare ndo yakapenga. Yakapenga. Boza havazviketeka. Kwavo kwavanogara vakwanise kumboisana kana mavhidhashi. Kana kunoisa kana hameke yake vhidhashi achiitengera chikafu. Kana kunoko Mbare tinoisana mavhidhashi. Mbeso wako kuna Phiri wokuonawo. Anenge ari foreign. Wati baba wako anonzani? Shepherd Chimanikire. Shepherd Chimanikire. Okay. Vanobva wazviketa. Akaita sei? It's like me, looks like me. Oh, But wakafa. he's older. He looks like me, but Where is he? He's in America. America. London. Kubaba wako iwe. Yeah, my father's dead. Okay. Where dread? My mother's dead. Okay. Makachikoka dread. Burongo ra. Ibrongo. Ko Burongo ne Histalics chi chinonyatsorova chaizvo. Histalics chi. Handine mazita. Histalics D. One is Histalics PP. It's like D. Saka Histalics is expensive. Maybe trade. Yebo mati. Hapana. Zirise. Madzimai here. Madzimai. Oh. Ukuita seko. Hapana mati. Moresa ka vanhu vari foreign very fast. Wari. Hapana zvamusikanzwa zvangu. Moresa vanhu vari foreign fast chavo. Wari foreign. Taura zita rako fast. George ndaburi awo. Moresa vanhu. Wari best. Waunoziya. Phiri Bright Phillips jet. Phiri ani? Right. Anogara? Short Right Phillips. Where is he? He's in London. Oh, where rugby? Ndoichi? Antambira Manchester City. Uda kuponesa murungu? Ai munhu mutema. Oh. Iripo George. Shabad.
Back to you again. Kuna sweet. Takwenda boys. Ndouya kachikoko. Yes, sir. Takwenda. Yeah.